This is the question we want to look at. Before we go into it, thank you to those who are supporting us. In our main channel, we have passed 200 subscribers. And in this channel where we post practice questions, we are about 10 subscribers. So thank you for your support. And if you haven't subscribed yet, may you please consider doing so. So ngatipinde mquestion tione kuti tingaita sei. So I understand kuti bhuku rangu rogona kunge rakaigura question, saka let me read it out. Iri kuti in fig 18.13, P divides the line AB in the ratio APS to PB is equal to 7:3. If OA is equal to A and OB is equal to B, express OP in terms of A and B. So in order for us to have an appreciation of what we should do, let us reproduce that diagram. So in your examination, of course, mnenge mchanzira hapo, saka you can fill in muno kana pane zvamunoda kunzwisisa with a pencil, it's allowed. Saka this triangle ichi OA, OAB. Then we are told with OA, it's vector A. Then panapa we are also told that it's OB, it's vector B. Then we have this line. Panapa we have point P. Taudzwa in our question kuti P inoi iri kudivide the line AB in that ratio. Ratio yedu iri kuti APS to PB is equal to 7:3. Saka under the cluster topic number 1, numbers, in our main channel, we did a topic explaining ratio. So if you need to jog up your memory, you can go and look at that series, at those series of lessons. But panapa we are just going to brush off tichango taura pamusoro pe ratio, more like in passing tichingo tsimbirira zvino applywa in this particular question. Saka question yedu iyi iri kuda kuti tiite sei? Yati express OP in terms of A and B. Kureva kuti toda kuexpressa OP. Saka we can as well put an arrow of direction. OP, we want to express it in terms of A and B. And the reason why arrow yangu yanongedzera in this particular direction, a northeasterly direction, inawe yekuti kwanzi OP. Kureva kuti ku O ndo kwatiri kutangira tichigumira ku P. That is very important. Kureva kuti kana kuine munhu anga anyora akadai so, instead anenge achitonzi anyora nyemba, anyora zvokunyepa. Because zvanenge anyora, anenge anyora kuti PO instead of OP. So please, kwakanongedzera aro kwakakosha. It's OP. Then tikatarisisa tichaona kuti panapa panzi P divides line AB in the ratio 7:3. Kureva kuti even though tisina kusa arrow panapa, arrow yedu inenge yakadai so, like that. So how are we going to go about that? Chekutanga tiri kuda kutsvaga AB. The reason yatiri kuda kutsvagira AB inawe kuti the line AB ndiro riri kudivhaidwa in that ratio 7:3. Saka kutsvaga AB kunotibatsira. Tinotsvaga sei AB? Kuti tiwane AB, tinotsvaga mavectors ari kuteverana. And you can see kuti OA and iri kuteverana na AB. So OA plus AB is equal to OB, which is the opposing. That is statement. Tikatongorinyora zvakanaka, tatova a step closer to the true answer. Then from that much, isusu tiri kuda AB. Saka AB ndiyachasara ari kuno uku ku left. AB is equal to OB minus OA, like this. Saka vamwe vane a keen eye, munenge matoona kuti
AB is equal to OB minus OA. Tanga tigona kuzvinyora tisina kunyora this statement. You can actually see it. Kana muka-apply zvatadzidza kuma-position vectors. Kuti AB equal to OB minus OA. Then takuda kuchisubstitute manje. OB ndiani? OB equal to B. Saka it's B minus OA ndiani? Ndi A. Kureva kuti AB iri equal to B minus A. Like this. Then panapa rega ndizvise paside. Ndoda kuti zvese zvive panhwani kutira kuti zvioneke. So tawana OA. Question yedu yati we have a ratio of 7:3. Saka of course AP ihombe kuna PB. Saka kuna AP ndiko kunechi the share of 7 and kuna PB ndo kune the share of 3. Zviri kutopupurwawo neratio yacho panapa. So kuti tizive kuti what is going to be AP, because we need AP. We need AP, and you are going to know or soon see why tichiti we need AP. So panapa tinogona kunge tatonyora a subheading kuitira kuti presentation yedu takanyora kuti finding AB pesa semicolon toweka AB yedu. Then from here manje tinenge takuti kudini, tinenge takuudza futi examiner kuti takuda kutsvaga AP. Saka togona kutoya panapa toti finding AP like this. Saka instead of kuti finding munogona kushandisa the word consider. Unotenderwa futi. Aya mawords atongoshandisa kuti tizame kucommunicate our answer properly. So finding AP. Kuti tiwane AP, we have to know kuti AP are equal to what part of AB. So since we have this particular ratio, AP is to PB, it's 7:3. Zvazvoreva ndezvekuti AP anenge ari equal to 7. AP ari kuenderana na 7 over we add 7 plus 3 tawana 10. Saka inenge iri 7/10 panapa. But it's 7/10 of AB. But kana takadzidza ku grade 5 tinoziva kuti of zvinoreva kuti times. Saka AP iri equal to 7/10 times AB like this. AP is equal to 7/10 times AB. Tinotora the number in the ratio associated with AP, then that is over the total of the two numbers, 7 plus 3, which is equal to 10. So tadaro manje tinenge takuya panapa takuti AP is equal to 7/10 times what is AB. Tatocalculate kuno AB kaona kuti ndi B minus A. So it's 7/10 times and B minus A yakadai so. Saka tinenge takugona hedu kungoinyora takati AP is equal to 7 bracket B minus A over 10. AP is equal to 7/10 multiplying the vector bracket B minus A. Then tiri panapa hama dzangu. Chatiri kuda isusu ndi OP. Tanzi titi express OP in terms of A and B. So chatiri kuda ndi OP. But we can see kuti OA plus AP should be equal to OP. Nekuti OA ari kuteverana na AP, whereas OP ari kuposa that direction. So tikauya kuzasi kunoku tikainyora tenge takuti maybe we can say consider OP. Then pakuconsider OP kwedu, let us drag down this triangle kuti zvive closer to home. Pakuconsider kwedu OP taona kuti OA
plus AP zviri equal to OP, like that. Then tikada kusubstitute OA anenge ari A plus then AP ndi 7/10 B minus A. This is equal to OP. Then tasvika panapa manje ndamboita discourage against kuisa scalar into mukati mebracket, but we can do it. The reason why I advised against it, and ndansingadi kuti muzviite before tasvika kufinal answer. Saka tasvika kufinal answer, remember 7/10 is a scalar, and remember a scalar multiplies in the same way which happens with algebra. A scalar is going to multiply inside the bracket of vectors. Kureva kuti panapa we can write it as A plus 7/10 times B is 7B/10. Then panapa it's minus 7A/10. This is equal to OP. So takuzviitira panapa for the sake of simplifying. Then of course we can now say panapa A inoi tinogona kuinyora in such a way yekuti inenge ine a common denominator of 10. And kuti tizviite tinongoti 10A/10 plus 7/10A minus 7A/10. This is equal to OP. So the reason why that there's a 10/10 panapa ina way kuti tikati 10 na 10 zvinokanzelana. Saka tinenge tangosara na 1A, which is the situation here. Asi kana musingagoni kuzviita nenzira iyo, please indicate muma comments. My advice would be kuti muedde zvamunongoziva. Saka kuedda zvamunongoziva zvandongoreva panapa ndezvekuti A plus 7/10B minus 7A/10. Saka munogona kutanga masubtracta panapa. Mukasubtracta apo inenge yava chi A plus 7B minus 7A/10. Mozoedda panapa. Mukaedda apo inobuda iri 10A plus 7B minus 7A, everything is over 10. So ini ndazvita hangu ndichimhanya, you can take it upon yourself as a task kuti mundiprove kuti answer yandabuditsapo inenge iri iyo here. So tikadzoka kunoku kune cheat code yandaita apa, zvongoreva izvo kuti 10A plus 7B minus 7A, everything over 10 is equal to OP, like this. Then we have 10A and na 7A. Tikati 10A minus 7A, tinowana 3A. So it's 3A plus 7B, everything over 10 is equal to OP. That will be the final answer. Saka our main takeaway panapa ndeyekuti kuzosolve arithmetically tinozviita kana tasvika papoint yekuti answer yedu taanayo. Saka tinozviita as a way of simplifying our answer. Answer yedu taiwanira panapa. Uye imwe naurwa yamunofanirwa kucherechedza inhau yekuti following vectors are equal to the opposing vector. Ndiyo cheat codes, ndiyo abracadabra yemavectors. Munhu akasazviziva izvi uye akasagona kuzviapply, mavectors anomuremera sezvaasati akamboona pasi pezuva.